vangototi ana kurohwa kuya kufamba sei komushonga inorapaka imibvunzai doctor ndaita weti neropa kai iyo munebvunza mavanga achiri kumusana kwangu kundiye kutamba izvi kana kufamba ndichiri kutoshinga ndiza panika kunga pain kaunonzwa so sipa kukaramba kanyanya umirisa so ndazonza kuti ka pain kaunge so pandotora manjishinga bosi doctor akati simba nekuita ma exercise kana kutotamba kuchifamba chete so ndikutedzera zvakataura doctor lazi nema treatments andikapirwa kuburikidza nevanhu vari kunzi vakandibatsira nemari dzekuti ndirapiwe nema doctors ndinazonzwa kuti mushonga yakasenza so ndoda kuvatenda zvakanyanyisa mwari vawedzere pavatapudza hamuoni kana nandiri kwarusape last weekend takatorwa basa zvototi kana vakuru vakatoshamisika kuti una ndichirova jaivhi kutorwa bhutsu chaiko nozuro nandiri kunhamo kuguruve kune mumwe wedu akashaya ikoko ndifunga mukatoona nemavhidhiosi acho mutinazona kuti aiwa madzibaba back in form vadzoka pandima aiwa basa takabata nguva yandikasvika basa takadi zvedu vanhu vakatoshamisika bhozi vanhu vezanupiefu vainyepa kumusha vaikambira nezita rangu vachiti onai munhu wenyu achityisa vanhu vaiburitsa vhidhiyo rangu rakadamburwa makumbo so nemafotos nandakadamburwa makumbo zvamamuona hafa so vanhu vakatotiza kakumusha so vakasenzesa ini kutyisa vanhu so ndirikuzviziva hangu kuti vari kunditeera but tinotyatika zvika sena nditombotya ini zvokuti ndikamira vanenge vachitonditeeredza sekuti ndiri kufamba sei ndirikuita sei but aiwa mwari ndivanochengeta kana ivanofoka kana vakandiuraya iye achafawo futi so no problem anochengeta ndimwari and anorwira munhu ndimwari zvavari kuita zvekuda kunditeeredza kuda kundiponda ngavasiyani nazvezvo because rimwe ropa hariurayiwe rimwe ropa hariurayike chokwadini kundicheka andicheke wese huku kai haisi mhosva kusiyana mafungiro kufungawo kwangu nekufungawo kwake aiwa even kana ndine hama dzinotoitawo zvezanupf mukomo wangu chai anotoitawo zvezanupf handimutsuureni bhuzi ndo zvaanodiwa zvaanoda inino ndiri kuitawo zvetriplec ndo zvandinodi so ndotonzi siya izvozvo semukomo wangu yaanenge auda kutoseenzeswa kutoramba kundiona kutoramba kukama neni kutoudzwa ndiari kupushiwa kunzi ita kuti munhu asiye but hazvikwanisike manje anopenga iye ndiye akutopenga bhozi haasi kuona kuri kuenda mhepo mhepo iri kuenda kakuti iri pana baba achamisa ka patriplec apa kwamuna kuona iri pabaelection zvamhepo kaita mhepo so pa2023 iye ed ndiari kudiwa nababa achamisa apa ndakukutaurira chokwadi mugraund umu kwamu vamwe vanhu vanotya vane fiya zvavoye kutya but chokwadi vari kuchiziva pa2023 but chokwadi chaipo chaipo so isusu hatisoda kumira ticharamba tichifamba zvezvokuti kundityira don't worry kana ndikafa no problem ko iye anofawo anenge andiuraya don't worry aiwa zvokunzi vanondiuraya kana zvokunzi hanzi madzibaba pihwa islamu muende kunze kwenyika handibude muno munyika mangu muno mandibude manje musanyeperwe handina kwandiri kuenda handina kwandiri kuenda kana chifira ndofira muno kwane zibvisa mweyo zanondiya